yandadzoka nayo nde feedback yandaona video yamaititi yepamusoro pevakomana vaya Cosmas naSovana oro Savina avo vakabuda vachita mubhulo vachirova zisingamboiti mwana unonzi Panache. Ndobva ndazoiona zvakare nhau iyi yakapostiwa kupage kwaBhodhi Wenedzi Mujuru zvikanzi aiwa nyaya yazopindirwa even neMinistry of Education yapindira nyaya kunotanga kuheadmaster toenda kuna Ministry of Education tozoenda zvakare ndofunga kumapurisa nyaya yasvika ikoko kuti iongorogwe uyezve vana ava kutakwa tikuita ndofunga vasiri pawildlife zvino zvinhu zvakanaka nandimbodi kuri anema zvinhu zvakanaka musociety yatinogara kudai kuti vana ava vange vachibviswa zvikoro zvinogona zvagwadza obviously vabereki vanaBhodhi Cosmas neuyu chimwe chikomana chonzi Savina todzokera zvakare panhau yekuti vamwe vari kuti aiwa wai vaviri ava vadzingwa chikoro nekuti mumwe wacho ndaisa kuti waidzivirira uyu vanhu chavasina kuona ndechekuti mumwe wacho waidzivirira wekutanga uyu ndiye wakatanga kurova muklepo kuda ndio unonzi Savina wachoni ndiye wakatanga kurova mbama akati iwo unofanira kupfeka masiki uchipinda muno mukati medhomitori redu vana vazhinji vanga vakamira pazvipepe nekuda vakatohla kunobata zoreva kuti kuda vakomana ava vakarata mubhulo kuna mwana wechikoro uyu Cosmas uyu ndiyo ukazokura pamusoro pemubhedha ndokutanga kudi kuchirova saka vose vakarova initiative yavo yakanga ita hatizozi kuti ndekuda kwei tisingazizi zvakare kuti vanga vagara vachizviita kuna mwana wechikoro here dambudziko ravo manhere kuti mahunga anga akubuda pamusoro pemubhulo inoitwa pachikoro apa akawandisa vamwe vakatanga kuita maspeculations ekuti kune mwana anzi akambotozviuraya ikoko vamwe vakati aiwa pasiripo iprimary level vamwe vakati kuprimary wakazenge wafunge mwana iyeye inandizozivi nekuda kwei nekuti vanhu vakawanda ngwadii vangotaura izvi vamwe vakati nhau dzakaita semubhulo idzi dzagara dzinoitika panzvimbo iyi asi ndinoona sokuti tofanira kutenda mwana wakadi wakatora vhidhiyo iyi ukaitenderedza nekuti kwakaisikwa awareness ndopaya pamunoti social media nabasa izvozvi uyu mwana watobatsirwa hakuna munhu waizobaziva kuti kune munhu uri kurorwa chicovid mask pachikoro unokuda kuti waenda mudhomitori mevamwana asi vanga vasina kupfekawo chicovid mask zvanhu zvinogwadza sikambeti nyaya inogwadza ende ndinotoda kuti handikura nhema I won't even try to fake it or beat around the bush. I'm so happy kuti vadzikwana and ndinofara kuti nyaya yakatenderera singamboiti yatenderera pakati action paita action zvikazonzi aiwa ngavawanikwa vachidi vachifamba zvavo ndokubva zvanzi naBhodhi Wenedzi Mujuru. The Wildlife High School Mabhulo have been expelled from school and ZRP has launched an investigation into the matter of assault. The Ministry of Primary and Secondary Education has issued a directive that they shouldn't sit for exams anymore as they are disqualified. Statement rekuti hanzi vaitwa mudisqualifyo harina kufadza vamwe vari kutanzi why the harsh sentence. How is that harsh when someone was easily busy achikura pambedha uchida kunoda kutota sokuti unoda kuuraya munhu mwaziva kuti mukomana uyu Cosmas uya waigona kutozouraya mwana wevamwana atidi kurova nhema udzo zvake uyu Savina kuda wakazenge wodzivira achitosamburove asi ndiye wakatanga nembama tizaziva kuti vhidhiyo payakatanga iyi yakatangira pakuti uyu uri kurova mbama then uyu kwakuzokura pambedha achida kurova kuti indaigwa nema ndiri grade 1 ndaigwa nema4 hanzi kuti nekuda kwei saka ndozvamwana mwana wakachanzi the sentence was too harsh ndikati unogoda too harsh vamwe vakati iwe unoziva here kuti uri kutaura statement yakaita seiyoyo dai munhu uyu anga ari little brother yako kana kuti anga ari mwana wako unga usingatauri mashoko akuti hanzi that was too harsh. That video is so heartbreaking inogwadza kusvika pekupedzisa kusvika mumongo yekupedzisira mwana uri pachikoro uchirogwa saizvozvo zvinoitawo here ndo zvanga zvadabata zvimwe vamwe vakafara singamboita vamwe vakati ngaamboenda kupromotion vamwe this is now law ini matems handisingaziradi kuraya nhema saka kana vamwe vachitaurawo vanenge votaurawo according to how they learned and what they learned tisati varinga macomments aya mamwe achoni vandanzwa Murama ichiti vachiti
vaida kuinda kuchikoroko asi ndofunga vana kuzoinda ndofunga pakutaura nokufonera paipai kuti vapana chekuda ndopawaita kubatana kuti vaindi kuchikoro vanohwisa kuti what is cooking at this school, why are you not taking action pamusoro pemubhulu yakaita seiyi yatendera pasocial media. Nekuti vanhu vose vangatsvaga page kuti vainde kuwildlife page vanopedzerana nevanhu vanosiya vaita zvinorova ikokoko, nokuti ipapo zvangu panyaya yekuti vanhu vainoenda kumapeji ndofunga kana kukaita situation yakaita seiyo vanhu vanozvigona zvokuinda ikoko. Gore riya vanhu vakanga vachiita kumapeji akasiyana-siyana unosiya vapedzera munhu woinda zvavo kusvika action yatogwa. Hazvina kushata asi tichiri ipapo zvakani maitira hanzi pavaitaurana kudaro bhudhi wapanachena uyu ndo pakabva pasvika ndofunga pakatekwa action zvikanzi havana vakadii vakazodzingiwa saka vana kuzoindawo koko ende nyaya yachainzi kumapurisa. Asi ivo vatava nedivi rekuti hanzi vakanzi havachakwanisi kunge vachiramba vari pachikoro apa asi votondonyora mazama kuda vari kumba. Ndo zvezvimwe zvinhu izvezvo zvandabata zvikanzi nevanhu kumacomments good move ngavaite mahundu ikoko, this is great news, nice, good, ende moyo wangu wazofara, thank God for the smartphones, that's leadership. I'm sure other vanhu vamwe vanoti mubhulo will learn from this. They deserved. We don't want monsters in schools. We want peoples. Go move. They should at least get a 3-year ban from participating in any exam. That's too harsh. Yes, it is, but they need to learn. Imagine that boy being beaten to a pulp to be your little brother. They deserved it. Yes, I think that a jail sentence was going to be a better way kusolve. Let them write exams and thereafter go to jail or write while in jail. They deserve it. And thumbs up to the men behind the camera. We went through mubhulo in schools, title were more than that, but I ended with punishment or varana. Right. Regai ndidzoke panhau iyi yekuti pane vamwe vanoita argument yekuti ndo zvinoitwa kuchikoro, that's the way it is. Guys, let me tell you the truth. Kana iwe zvako iwe sekai kana kuti Peter wakaona kuti zvakakodzera kuti pawairohwa panguva iyoyo waingoti it's normal. It's normal to you, not to someone else, guys. You cannot take your situation and go to Tairowa. Even though I but this person is totally different from you. Could they have defeat and revoke? And at the same time, kare shamwari kana agara kare iko zvinezvi yato situation nyowani kudawo maskini evanhu iko zvinezvi zvasiyana nezvekare. Number 2, mubhulo chinhu chakangoshata. Unoziva kuti unogona kurova mumwe mwana womumwe munhu pasipo oti tasa muchingoti zviri normal. Zvinhu zvatingambodi kuti anormalize tikura nhema, zvinhu zvakambashata. Ina hangu pamberi pamwana tisikadi kura nhema, icho zvinonzi mubhulo handipode kana kumbochiwa zvangu. Handiti achimbochiwa neundoziva kuti ini mwana mai vangu wakaputsa wainda nenyaya yemubhulo iyoyo wakarohwa nekira nebhurumu musoro akati tasa akazomuka kuchipatara. Nyaya iyena handipindeka ikangamwa. Ndosaka nyaya yemubhulo ine hangu handitodi kana kumbotoirwa kana nyaya yemubhulo yatanga kutaurwa iyi, nekuti zvokwadi uchiti zviri normal kwauri iwe. Isu vamwe takaputsa tata sei hama dzedu hazvanzi dzedu dzainda nekuda kwemubhulo iwoyo. Saka it's something chandotota stand against. Handitombodi mubhulo, handida zvachose. That's what I can say. Ende ndikatoona nyaya dzemubhulo idzodzo ndinototaura ende ndinotobuda chigurukuru kana kusvika chapera kudaio ndichitaura kuti mubhulo not mubhulo nyangwe vanhu vakadefenda sei, but kana vanhu vasati vamboitirwa nyaya yemubhulo mudzimba dzavo kana kuti pahama dzavo, you will never understand. That's what I can say. And also the other thing ndechekuti patwa mubhulo kudaro pane situation imwe yandakaona yekuti vanhu vacho vanenge vari kuzvikoro kuvamwe vacho vanohwandisa nyaya idzi. Zvokwadi chimaimagina kuti mwana watwa mubhulo vekuchikoro kwacho vovhara nyaya yacho vonyarara, mwana wopinda svika pakuadhimitwa muchipatara, vanhu vakangonyarara. Zvinhu zvinoita izvozvo muone manje. Ndosaka ndichiti hangu ini kana pari panyaya dzemubhuloka I won't even smile, I won't even keep quiet kana dziri nyaya dzemubhulo, because I know the impact. Takatozoziva gaya kuti takatozoziva after a week munhu wapinda muchipatara kuti wakanga arohwa nebhurumu, munhu akati tasa akatopinda muchipatara kutondoadhimitwa kwamadhiripi. Asi kana chikoro chacho hazvina kana kumbotaura kuti ndo zvaitika.
kwakutozoudzwawo nemumwe student kuti mamuchiziva here kuti uyu wakarwa nebroom nemumwe student akandoti tasa akandobudira kuchipatara. Muona manje. Saka inini munhu unotaura kuti hanzi tairohwa zvine kuti enda kupunishment. That thing mina I don't support. I will keep repeating, I don't support mubulo. Nyango ukashunya mwana munhu kudai antombobvumi mubulo handidi zvangu haakana. That one I will speak kusvika shaya dzaoma. Zvikanzi nevamwe ivo vari kusapota izvozvo, that was before civilization. Zvikanzi nemumwe zvakare. Saka, because what does that make it okay? I, for one, wouldn't want my child to experience what I experienced at school. Very true. Don't sure I think kusapota zvisina basa rese. Zvikanzi nevamwe zvaka tables have turned, bro. Corporal punishment was banned in schools. Isu taizvambaradzwa nematicha. Kare varume vairova mukadzi achitoadhimitwa kuchipatara. Iko zvino kungomuguma unovata wakuchikurubhi. Muona manje. Saka hatidi kusapota zvisina basa rese, hatidi zvedu. Inyaya inotonditi sekutoti bata nekuti ndotozwa kutoti experience yacho tinotori nayo ende up to now ndotosha kuti nekuda kwe ndo zvimwe zvinhu zvandoda kuti tigobata kuti iwo zvinhu zvakaita semubulo muzvikoro izvi na iwo vakuru vechikoro ngavasanyararawo nekuti kunyarara kunhu kwakashata. Chigaya kudai mwana wakati tasa akashayika vaiitaura vachiti kudini nhau iyoyo vaikavhiridza rika kuti vaiita sei. Muona manje. Zvikanzi mwana akarohwa zvinorwadza uyo the passion yavakawana uyo ita iyoyo it's a lesson. Upenyu hwese kana kuti upenyu hwese azovakaita bulo futi. Even my streets anatozwa kuti yes ndinofanira kudzikama. Zvikanzi maizera kuti mubulo can be psychologically traumatizing for life. There are students vakaita zvekutozviuraya chaiko nekuda kwaizvozvo. Muona manje. Zvikanzi nemwe I read kuti the same school pakawanikwa mwana anga akasungirira maparents emwana vakatosvika adzikiswa from the beams. Zvikanzi when zvikanzi the same school yoyi if I'm not mistaken vanhu vachinyora macomments avo zvikanzi mina 2015 zvikanzi aiwa kuprimary kwazvikaitikira uko itori nyaya yatobuda mumacomments umu. Let me put a disclaimer, I am not so sure if it's true or not. Ndangonyuverengawo zvanyekwa mumacomment section. Zvikanzi namwe we thank God, I pray that boy heals from the traumatic experience. Good movement. Zvikanzi asi kuproportion vanofanira kuenda hawo if they are not yet over 18 because brutality vaitangirira vachiri vadoko. Vanozonetsa musociety futi kumberi uko you are the same students. Mozoti social media ina power. Yes, next time havazvipambe zvakare. They need to go kujeri. Good. Now ngavaende kuchikurubhu vanomboekera vanomborumwa nendako koko vachinyatsona kuti zvavakaita zvazviti. Vabereki vemwana vanogwa sei uchiona zvakaita seizvozvi. They deserve it and thumbs up to the man behind the camera. Vangu it should be a lesson to all vanoita mubulo. Vamwe avo. So possibly sit for Cambridge next year. Barring them from participating is destroying their future. That should not be the ingredient. Because those boys are grown up, so want to find out sungwa. Muona manje. Vamwe wakadira kupi comment section. Zvikanzi ima musikisa affect kuti mu society ndo vanozotinetsa vanhu same people ivava. Zvikanzi kona ma sister iri kana kudzimba chako ndo vanenge vachizhaka ivava. These are the same people vanenge vachizhaka shaka. Zvikanzi the exams issue I think is too much. What happened? What happened is there is a video that is actually circulating right now in a munhu kana twano mwacho because masindo akazanya kurova uyu wakaramba maimwe ndo yakabuda ndo kuzotanga udzirira munhu wacho nokuti usamurove ndo zvakaitika asi uyu Savina wanga arova Savina wakarova muklepo wakawindisa Savina yeyu. Zvikanzi ministry yagona good news. Good these people they should have roti kujeri kokoko zero sympathy from me. Una mwa good vamwe avo vamwe wakati mozotipawo my full information yeko kana aisika basozivi kudano ngokuti ndakumapurisa vanobvunza kuti masitama full information avo vanonzwa nani. Zvikanzi vapfana ava ndo vanodiwa kuti vaite mapurisa manje. I have no idea why munhu achisuggesta like that. Harsh directive on the matter that they can't sit for their exams. They deserve punishment for the brutal act, but they must be allowed to sit for their exams coming from home or police cells. Some are not allowed to sit for exams because of school fees.
Mona manje iwe kuti anzi uyu ana kuti abhadhara school fees saka ukwazi kugara pasama ko uyu wakarova munhu uyu wakarova vanhu video ikasekuleta media yose wodzigara zvako ndozvikuramba nevanhu zvikanzi kodai vakamuuraya mwana iyeye. I mean, do you know how this is going to affect the guy as well? Zvikanzi zvakare nevamwe, I'm sure if you were the parents dzemwana uyu airohwa, you wouldn't be singing zvakutaura or you would be singing something different. Those boys, if they are not properly punished, him want chaidzo in the making. After exams, they were finishing anyway, so expulsion alone wasn't going to hurt them. So they should think hard about what they did. Next year, they deserve it. Listen to vamwe mamobulo. Pama exams ndafara ndakaba ndapera moyo ne boarding school because of zvakaitwa nevana apa. A good message to vanoda kuti zvekubhula vangu vana kuchikoro uku. Saka like I said, vanhu vazhinji vanga vakubvunza kuti akutsiko kune mwana wakasungirira here ari form 1 saka nokuti no kuprimary zvikanzi kone kuprimary chii chachamuremera zvokuti adero zvikanzi aiwa that matter is just being investigated. Me I didn't even know kuti there is something like this chakaitika kupi kudivi ikokoko. I didn't know. Ndatozviona nhasi mumacomment section. Zvikanzi well done Ministry of Education. Thank you Ministry for expelling these charlatans. Vana ava vari kuda help mabhulo chaiwo the bullying wacho akaitwawo vanogona vatori nema issues kupfuura zvamuri kuona on the surface vamwe vanenge vachidiro. Zvikanzi that's a very good example. Dai ari wangu dai ndakaenda kufair ka ataishurana nevanhu. Zvikanzi vamwe vari kucomplaina zvikanzi that's a little bit harsh yekuti havana kugara pachi pama exams. Zvikanzi you would think it's a bit too lenient if that was your kid. I know of a kid who was beaten by other kids at school and he later passed away nekuda internal bleeding. Mona zvanachambotara zveshe kana zvinhu izvi zvisina kuitirwa mwana mai vako hama yako kana mwana wako, you will never understand the impact yemubhulo. You will never understand the impact yekuti zvaitika zvakadero kuchikoro. You will never ever understand. Mona manje, that's why I can say you will never understand. Zvikanzi nevamwe I would still feel the same if it was my kid. They're just kids. It's a lie. Kana zvaitika mumhuri mako kana kuti mumhuri menyu, you will never understand kuti mwana kana aitwa zvinhu zvakadero iwe mukati memhuri menyu munohwa sei. Muona manje. Zvikanzi nevamwe it has to be a lesson to some students vanoda kuzoita izvizvo. A deterrent. They were there to write exams, so if they go ahead and write, then there was no punishment. It's more like destroying vaifana kuti rehabilitation vanhu velawyer vepafacebook avo zvikana vanhu ngavanyorekana after a year kana 3 years. Ona so ndo angari a little bit of arguments dzakasvika ipapo. I mean no, but inangu personally I wouldn't even argue kana kuti contest anything zvaitwa apapapa. Zvese zvingori right. Vamwe vangu vatanzi vanhu vari kunyorera vachibva kumba saka I don't know, but for me I'm not gonna say zvimwe zvinhu zvokutoti dai vanyora dai vaita sei nekuti like I said kana mubhulo usati usvikira mukati memba yenyu you will never understand. That's what I can say. Mwana manje. And futi kana musati mwana asati anzi ashaika ari pachikoro kana kuti arohwa zvakaipisa zvokusvika pakuti anobva ashaika, you guys will never understand. That's what I can say. Tichibva ipapo tena panhau yekuti pane article randaona ranzanzi sekalazi vadamwa nemutemo. I have no idea kuti vadangibwewi kuda pane zvaruda ndoita witness. Toenda pane yekuti hanzi Casper University uri kuchema uri matiers nekuda kuti mukomana uya homeless boy waakanga aita rescue kubva mumastreet wadecide kuti unodzokera mumastreet.
ndobva wabuda naye akapanga nepicture zvikanzi no the problem wakata ndeyekuti iwewe kasi pauniversity mwana uyu wakamutora ukamutengera hembe ukamutengera chikafu but ndo zvaanode here what if wamutengera hembe wamutengera chikafu ane pekugara here mwana uyu alright ane basa here what about career yake yachinja here kana kuti wangomutengera hembe nechikafu and that's it womukangamwa saka pane pada maybe initiative yekuti zvidi zvionekwa kuti life yake yachinja for good toita zvakare pane nhau yani imwe yanga achibuda ichitenderera ichinzi kunyaradzwa kune queue yemota dzakawanda singamboiti dzakamira kutakura zvitunha ndo yaisecurity zvakare zuro tozota yekupesira inova yemurume wakati ini hangu ini ndakaita chimbo changu chainzi nemukomana uyu ndakanga ndapa bhodhi DJ Fandane ndichiti pane rhythm iri kudanonzi wakaimba chisumbu chinonzi cockroach here kana nsingarizvi hameno mazita acho nanonzi cockroach oro coconut adero paya ndokubva hanzi ndati kuna DJ Fandane imi ina hangu ana 50 US asi ndine mari ndine 30 handobva ati hunza 30 US dollars yacho iyoyo handokuva pachi 30 US dollars asi ndapa 30 US dollars ndobva ndagadzirirwa ndokukasogiya andokuzodzika pazvikanzi haina kuzodi achina kuzobuda ndokugairi pamhepo yekati andobva ndadzoka zvikanzi une flash here andokubva vandisei ndobva vandisira muflash song yayo yakangokwanani naiye mukomana uyu nehashanzi yake ndofunga nemumwe wazi kuti namainini wake kwati navatete vake asi kune kuita sekuti iye nevamwe vanhu vaviri ndofunga kumba kwavo ndovakahwa chimbo ichi asi ndofunga chainzi Krokoman ndiye wakagadzira song iyi zvikazvineva zvakare saka unoda kuti Krokoman yacho nienda kukwanani manje zvikanzi Krokoman anotoziva kuti izvinobusa handibudisi zvikanzi ndakamuyambira kuti uchaenda kujeri iwe chienda kujeri nekuda kwokuti chimbo changu chekuti Krokoman ichocho handina kuita sei hachangubuda saka ndo zvezvimwe zvinhu zvaibuda papo zvinhu zvichitenderera saka Krokoman yake kudai achazoenda kundoirekodhawo nemamwe mastudio ndati Krokoman asi unochema nekuda $30 iyoyo yakagomera muflash Krokoman song maona manje saka kuti uchairidza here kana kuti uchaita sei asi ukati ndakazosiyana nezvokuimba ndikazoguma ndoita sei ndoita zvokuacta maona manje ndikati zvina kushata zvakangonaka saka ndo zvandanga ndangoona nazvo mukati mevhidhiyo yangu ino ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.